Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Themba Gorimbo aramba kupusiswa na Sewikinel ED ZANU-PF zvikananda mushure mekunge Sewikinel zitsamba rapfuta anyora kuti iye pane zvidiki zvandida kuitira Themba, asi Themba azviramba. Sewikinel anyora achiti I love boxing and MMA. The young man Themba Gorimbo is doing well representing our great country. Pane zvidiki zvandichamuitira, asi Themba Gorimbo ari kuzviramba achidedzera kuti hapana zvakadaro, inini handide mari yenyu nemota dzenyu. Anyora achiti inini handitengeke futi. Munongoziva Mega Wenkidindi yakaimba ngoma yokuti handitengeke futi inini. Saka ndozvataurwa naThemba achipindura Sewikinel ati inini handitengeke futi. Mutambo wandinoita unoda good energy. Ukadziya moto wembavha watove mbavha too. I refuse this so-called gesture in December. Ndisiye, I saw him on the airport and ignored him futi. Saka Themba ari kudedzera kuti zidumbu uyu, Sewikinel wezidumbu uyu ane kanhu kake kasingasviki kunyini, ndasangana naye futi pa-airport ndikamu-ignore because ada kundidziyisa moto wembavha. Zviri kutaurwa naThemba Gorimbo haasi kutenderera, zvinonzi read between the lines. Ari kudedzera kuti mukangondipa mota yenyu iyoyo nemari ndatobva, mufanira kuti ndaba. Atombotaura Themba achidedzera kuti iye muri kuda kuti ticelebrate roundabout, imimi muchiba muchiluta imari dzedu dzemataxi munonyadzisa. Ndozvataurwa naThemba. Saka Themba azviramba zvese izvi. Handizivi guys kuti munoti kudini hazvo, asi it's going to be a long weekend because Themba ari kugama kwese nekwese. Atombotuka ZANU-PF achidedzera kuti imimi muda kuti celebrate roundabout. Mufunga kuti takapusa, hatina kupusa isusu. Saka ari kuramba ari kuti inini handitengeke nemota nemari zvakamboembwa naWenkidi. Wenkidi akarambawo futi mota nemari. Thomas Mapfumo akaramba mota nemari. Mukatarisa ZANU-PF is now everywhere kumabhora kwese kwese vari kupinda vachishandisa politics. Tarisai vana Scott kumabhora.